case number 0044 of 2026 mudarira Chakamiredo Tito. Claim iri kuti mhuri yekwaBulawayo kana kuti vana Zvito Chirenje, uyai pamberi paChakamiredo Tito tikurukure maererano nenhau yemwanasikana wedu akashayika kana kuti akafa mushure mekunge atizira mumusha menyu mukamudzinga akazviuraya. Mhuri yekwaBulawayo, uyai pamberi paChakamiredo Tito tikurukure maererano nemwanasikana wedu akashayika kana kuti akazviuraya mushure mekunge atizira mumusha menyu mukamudzinga akazviuraya. Nawe iyo Changamire nemakurukota waita basa sekretari. Amai tipireti aiwa makagara iyi pasi motaura iyi asi simudzai izwi kuti vanhu vaya kuti vakunzwe nai vanhu vese vanoda kuzwa chaurai tidzwe. Ndauya ndakamirira mhuri yekwaManyika kuburikidza nemwanasikana wedu akashaya last year muna December, akanwa mushonga ainzi Emma akanga atizira kuenda kumba kuna Bulawayo, akanga ane 3 days asiri kumba. Mukutizira kwaakanga akaita akazosvika akarohwa naatezvara vake, achizodzoka kumba achitya kudzoka nekuti akanga atorerwa futi nefoni. Achidzoka kumba pakasvika pakataurwa nyaya nekuti ane munhu akanga amuperekedza auya naye, vachimukumbirira kuti musamurove, mwana achazoramba achidzungaira hana kwekuenda. Asi akaramba achingochema nenyaya yefoni yake. Vakanditorera foni yangu, vari kuramba nefoni. Kusvika musikana akasvika pakuzomwa mushonga musi iwowo achibva ashaya kudaro. Patakauya kumariro takazoona pauya vanhu vaviri vakabva kumba kwana Bulawayo vachinzi vauya nebhegi ranga rine zvinhu zvaEmma nefoni. Ndobva isusu tine mibvunzo yatakanga tabvunza, ndokubva vanhu vakauya vakati havakwanise kupindura nekuti vakanga vasiri kunyatsoziva nyaya yacho. Tikati aiwa, saka kana imi musiri kuziva nyaya panofanira kunge pachiuya muridzi wenyaya ari kukwanisa kuzviita sekuzvidairira nyaya yacho. Mukomana haana kuuya. Takasvika pakuviga, tikasvika pakudzokera kuHarare, tikasiya tataura kuti tichadzoka kuNyaradzo iripo musi wa14 February. Zvishuwa takadzoka musi wa14 February tikaya kuNyaradzo, tikaita Nyaradzo tikapedza. Vanhu havana kuuya. Kusvika taakuda kutosimuka, ini ndakanga ndatoramba kuti vatumirwe munhu kuti tauya takuda kuenda sevanhu vakanga tasiya taudza nezuva ratiri kudzoka. Ndobva vanhu vekumba vazoti ngatitumirei. Sabhuku akatumira nhume yavo ikaenda. Zvishuwa havana kuuya. Kusvika takasvika pakurongedza tikasimuka tikatakura mbatya dzemusikana tikatoenda nadzo. Tazoya kuno kuti takwira dare nokuti hadina kuenda kumba kuHarare Street, takatanga tauya kuzokwira dare. Ndopa vakazonzi vasara vachisvika vakateera, but vakatosvika tatokwira dare tatoenda kuHarare, saka ndokuzodzoka kwataita. Asi vakazosara vaine bhegi ravainaro rehembe, sembe takatoenda tikatonogovana. Maita basa baba tipire tinzwe nawe imi tivatezva vatati ndivowe vakarova futi mwana. alright, tipire tinzwe pamusoro wemakorokota. Nyaya yekutsanangurwa iyi handina kumbodzinga muroora pamba pano. Ndina muroora wandikaona pamba akauya achitatisa. muri kuti kudini anza handina kubva naona mati vakasara vaine bhegi ravanaro ndizvo vakauya nazvo iwo isitaisatuzoto makatipuwa here aya tina kuitambira ndora vakanga vauya naro vakarauya nemhuri vakauya nemhuri nevanhu vakabva vachiti vatumwa nayo bhegi iyo yembe unoiziva Ichokwadi nyaya yembe ndikuiziva. pamusoro ile mapfure vanhu vakudati sori tikukumbirawo kuti kukataurwa kuno musaiteruzha tirikuitira kuti makurukota namavo nemiwo futi munofanira kubata nyaya yacho kwaikuenda nako kuitira kuti musazotika kuwa judgment inoti vatonga kuti kudino tiri kusima pane pawarasika. Ndakumbisawo munyasha dzamwari kuti ngatipei attention tezwe iminiko kusati hii munogona kuzodhirowa attention vanhu avo vorasika pakutaura tatenda right baba ndinoda kupamukana kuti ndinoda kuvhurai kuti mugone kutsanangudza ndiri kuti nyaya yehembe mati mimi hongu ndakaizira ndoda kuti mupatsanuro ndakaiziva ichibva kufemiri bhegi rehembe richibva kufemiri kwachikuti
zvichibva kufemiri yokwabhurawayo tisanambure muziro uyu pamusorera nyaya yehembe ndakaiziva mushure mekunge inini ndanzwa kuti kwaitika nhamo ndobvandaenda kunhamo ndasvika kunhamo time yakauya bhoti mwana wangu musikana akataura kati baba pane nyaya iri kutaurika panapa mataurikira kuita nyaya iri kuti mukomana anonzi Passmore aidanana nomusikana anonzi Emma. Pakudanana kwavaita Emma ane foni yake ina Passmore. Ndikati ndomataurikira kuita nyaya alright kana zvakadaro iwewe chienda kuna Passmore unoti Passmore unofoni yomusikana here ndobva aenda shuwa musikana ini ndobva ndateerawo kumba ndisvika kumba mwana wangu wewa ndikatuma ndobva nditi baba mukomana ari kutaura kuti ane foni yomusikana ane jaketi romusikana ane saneti yomusikana ndozvaainazvo iye wari kuti pakewo kune jaketi nemapushi kukumba kwomusikana ndomataurira akaita ndikati kana zvakadaro imimi chisupuka ichienda kuna sisi wako muenderazvo zvinhu izvi kune nhamo mukasvika kune nhamo muona baba ari panhamo momutsanangudzira mamiriro akaita nyaya ndovasunga ndobva vaenda vasvika kune nhamo havana kukwanisa kusevha panguva yavakasvika ndobva vanzi vanhu vakwanisa kusevha yavapo mufunga vadzokera kumashops vaenda kumashops vanzi alright ndobva vambogaririra ndobva vazobvunza kuti vanhu vasati vadzoka here zvanzi havasati vanogona kumurukira yekudzoka ndobva vana vangu vaivadzoka kuya mwana uyu akataura nemi mwanasikana kapa muri panhamo mwana wangu mwana womukoma wangu uyu ainzi ane zvinhu zvomusikana afa mwana wangu inini chaivo mati makati enda utaura naye sehanzadzi yako imi mwana wenyu anga aripo here panhama panhama akazouya musi wavigwa munhu ini ndanga ndisisipo ndandafonerwawo ndaenda kwaharare akazouya musi wakavigwa munhu panhama dautauro kuti munhu anga atizira apa ima hamabva rambopinda munzenzenyera ichizonzwa nyaya dzohembe dzaakufambidzana zvichiwanika mbatya dziri kumba kwomwana wenyu hazvina zvamukanzowa pandikasvika makuseni ndichitobatawo maoko kunana sekuru vanga vari ipapo handina kunzwa nyaya yekunzi musikana anga atizira ndakatozozinzwa inini ndaenda kuharare ndakufonerwa zvichinzi musikana ari kunzi akatizira kumba kwenyu saka pari kudiwa mombe dzinoita 5 kana kuti 3000 ndikati ndikapindura munhu aindifonera ndikati mombe 5 kana kuti 3000 dzauya papi munhu uyo haana kufira pamba papo mandipindura mati hamuna chamakaziva uye mukomana uyu mupenyu here mwana wenyu aidanana nomushakadzi wongu mupenyu ari kupi aripo unaanza kubata kuti mati mimi hapana mwanasikana akambotizira akambosha pangu ndo manzwi andaita kumashuwe ndabata pakuti mimi mwana uyu azoshaya muri kuti makazofonera muri kuharare muchikudzwa kuti akanga akatizira pamusha penyu akaikuudza kuti mwana uyu akanga akatizira pamusha penyu anga ari anu mukoma wangu mushure mukunge panaendesa makazvigamuchira sei kuti chokwadi here kuti nema aindakweziva kuti nema kuti ina ndakuona muroora pamba pangu akatizira haditi madini mukomana wacho aripo hongu aripo ndiyaidanana vanomusikana mufu ichokwadi kana aripo zvinokodzerwe kuti auye ataure nokuti atezvara nomuroora dzimwe sekireti dzinoitwa novana hadzimude kana aripo tinomukumbirawo kuti atokuduse inini pari kundishamisa vati vakazofonerwa kuharare zvaikusumudza vorumwana ada kunzwisa pandishamisa vari kuti vakazofonerwa vari kuharare vachishamisika kuti pane mwana anga akatizira uyu musikana kuti vazomurova vakapinda mumba maaiva kuti vamurove ane witness yakanga yamuperekedza achitizira
shamwari yake iri pano yavakarova vese. Asi mirai vakapinda- makachibva mamirai pa mukomana mbomirai Mbomirai baba. mukana mukomana wekudanana nemushakabvu uya kuno musikana akaperekedzana namushakabvu uya kuno Aripo, sikana amuripo. Uya pedyo. iwe wagara pasi chaiyo winza kuno isaza kuchai papa kugara baba musikana unogara kubiwo Ndogara kwa Mausi. kwamauso unonzi ani Nonzi Agnes. baba unoaziva here Wongo. anogara ku Kwa Mausi wafuti. pamba pao unotopaziva Wongo. ko uyo mukomana uyo unomuziva here Wongo. anogara ku Kwa Mausi. anonzi ani Pasmo. pasi mwani Chirenji. pamba pao unopaziva Wongo. ndoda kuti utipo kashort brief kokuti makambosvika here pamba pomukomana uyu panova pamusha pavava kana kuti baba makamboonana navo here ivo vari pamusha pavo uno mushakabvu yanga shamwari yavo Wongo. sanangura Msoro mama. Musikana akauya umba kwedu abva nditi ndiperekedzewo kumukomana wangu. Ndobva ndaenda naye. Takasvika kune mukomana wake ndobva tatombotandara. Patamza ndakati ndibude ndichimusiya mumba vaitotamba nemukomana wake. Pandakati ndibude ndopandikasangana nasekuru vachisvika pamusuwo. vanhu vababa Vanhu vapa baba. Dudza, Vanga- nasekuru wako ka. Wongo. Right, andi. Kubva vanga vakabata bhandi vakapfeka shoti vanga sina hembe ndobva vandirova bhandi 1 ndopa ndikabva ndajamba ndobva ndatiza bva vapinda mbama muna ema napasimo ndobva vasvika bva vatanga kurova ndakazoona mbe yangu abuda akangobata zambia anga apfeka hembe zvake abata zambia heti yake yakasara akanga akapfeka mapushi yake ndobva abuda achimhanya uyu ndiyakasara ndinauzoona kuti asi musikana vakamurova zvishuwa anozoona kuti mwana wakamurova here kana kuti haana. Good. Andi makorokota. iwe mukomana chakaroverwa uyu mumba mwangorimo nochakaroverwa musikana wawaidanana naye nababa chii vakati ndikuita noizi nokuti vanga vakawanda vasikana kuita kuti vatu ambaaaitosvika mbomira vakakuti mukuita chii ndozvaukaona kuti pasina imwe nyaya yese vakakuroverai nyaya dzokuti mukuita chii Tibira. Vari baba wako aka. Ndo vakarova musikana uya ndika. Vari baba iva vachayo chayo. mubhande vakatanga kurovera uyu anga apa musuwo wekubuda vachipinda mukati handiti Right. Andi. baba imi munenge muri kuharare kaio kumba kuri kunzi kwaiitika noizvi makaranga vanhu unoruzivo unazvo here izvi chokwadi ine ruzivo nazvo kuti panova mukaranga ndo panomwe akafa mukuziziva ndiri kuzviziva. Right. Kumashuro kumbirai baba. Favari. Kumashuro kuchifambana nawo. kupera kuti ndikutsanangura maitikira zvikaita. Chepurogani. Papani zvinoiso angana uripo ndokuti makurukota tikaita stage to stage haditi. Makurukota ekubvunzai pakutanga baba munoziva here mwana aidana musikana aidana nemwana wenyu mukataiwa hapana makurukota bvanyora pasi mishini inobva ndanyorawo pasi kuti mataura tamuzive tabva tafamba tikaita stage to stage baba pakaitika chiitiko chimwe muri kupi ndaiva kuharare bva mabvunzo wababa pakati apa mukati hapana chandiri kuziva unogona manyora zvisiri izvo. aiwa ndabvuma kuti inini chiitiko chichiziva maitikira chikaita tikutoti handiheri mberi apa pane zvinodanana nemwana wangu handina pandarama. makurukota yakuchibvunza pabhande ndopata kwese kundanyora zvisizvo ndapfudza Alright, pabhande handei pabhande pekuti ichokwadi here kuti pane vana vakauya pamba penyu musingazoiti upi noupi vaiita noizi mukazotorova nebhande ichokwadi hapana wamaiziva makurukota hapana vadaiziva vanhu vaitosvika kuma8 asi mazita yavo ndinayo vese. Andi makurukota. mukomana uyu wati unomuziva kao pakati po uyu nowaakaperekedza shamwari yake waidanana nouya nevaakaperekedza baba vamukasvananidza kurova kudanana nomwana wenyu
mumba mairo mamuri mawo era vanhu mako mamakarovewa Hata ndiri panze. eh Panze pari pamapeni. panzi uyu wamuzazataura akarowa nobhandiro wati wakarowa nobhandiro pai ndaitobuda pamusuwo musikana anga ari mumba napasimo kana pane panoda kuti ududze musikana aneka avanze makawanda kusvika ku8 andika mambo vangani pamusoro yemambo zoere kwangu nenyaradzo vamwe vangatori kuroad vanhu vanga vari gurupu inini naema avakomana vanorara vari 3 vairara vari 3 nevamwe vake asi isusu tiri 2 takatoenda vamwe pamashopu pakatopera vanhu tikasara tega tega vanga vatouyawo avo vaitopfurawo ndaikumbira kuti sori munosomesera bhebha ndikumbira mimwe mapunozani Agnes agnesana Chindaro endei pavakabuda sekura inini ndinda tandiri mumba iye pasimo nemumwe wakarora anonzi Tino naema asi Tino aitoisa foni pachaja itoda kubuda inini pandakabuda ndichisvika pamusuwo ndopandakasangana nasekuru bva ndorwa nebhande ndopandakajamba pamusuwo panga ndiri ndobva ndatotanga kutiza bva wapinda mukati ndakatozoona mbe yangu achiteera akabata zambia bva atosiya heti yake yanga inayo achitomhanya apa wakazoniperekedza makurukota chiisai kuna changamire nhau pani zvino so motaraiva tikaramba takurishina takupisa ropa saka pani zvino zvairi izvozvo payasvika pani zvino ikatei kuna changamire maita saka pane imwe mbundi achazobuda changamire nauita akuisira kwamuri maita zvenyu nauyo inauyo inonzwisa tsitsi kana kuti inosiririsa haisi nyaya yakareruka asi inyaya inodonhedza musodzi inosiririsa saka tinenge tisingatarisiri nyaya dzakadai kuti dzinge dzichiitwa kana dzichiparwa nyaya dzakadai chinenge ichitarisira kuti kana vachinge vatadzirana vana vanotadza asi kuyanana ndokunenge kwakosha kuti vanhu vakayanana vanogara zvakanaka kunyararo pasina mheremhere pasina mhirizhonga ndozvakakosha izvozvo kuwirirana vanhu mokurukura moyanana izvimwe zvakanaka kunga makaona kana matsanangudziro angaita mai avo havana kurebesa nhoroondo yavo muupfupi asi vachireva mazwi avangachireva saka zvimwe zvacho ndaona sekuti zviri munhu kupedza nguva asi ichokwadi chakaitika kuti chakasaka kuti mwana azvika paunomwa mushonga azviurai inyaya yekuti anga atizira asi atizira akazoona kuti magariro acho ndadzingwa uku ndadzingwa uku handisisina kukuenda saka zviri bheta ndizorore mwana ndobva amwa mushonga zvichida imimi matita tingori 3 tatiri vangani vashoma ungazive chawakaroverwa iwe kachakazoroverwa uye kuti yanga iri nyaya inoizira yaitaurwa kuti ndo nyaya iyo yanga iri yekuti uyanga atizira nangu inini kuona kwangu havaida muroora nekuti haasi vekutanga saka ndiri kuti inyaya inosiririsa inyaya inobvisa tsitsi hongu tinoziva kuti vana vanotadza asi inotsvaga neimwe nzira yekuti kana chinge mwana atadza kana kuti hatisi kuda muroora patine nzira yatinogona kushandisa inozoita kuti aizosaka pakukonzeresa matambudziko ekusvika mumwe kusvika pakuzviuraya zvinonzwikira nengizou ndiri kuzinzwa sha ndinofunga kuti nematauriro amamuchiita nezve zvachimboratidza kuti zoshiwa pane nyaya iripo yekuti vanhu havaidanani asi vadanana sekupupura kurikuti musikana ayo atoti sekuru ukama hwamunenge muinawo but zvimwe zvacho kutotadza kuti tanozvidudza sei neukama huripo saka ndaingofunga kuti kuyanana nehama idzi zviva zvakangokosha zviva zvakanaka zvinozoita kuti miri matopedza dambudziko kana kuti mhepo mumusha saka ndaifungidzira kuti yanano yanga yakakosha ende navamakaita rombo rakanaka kuti pavaida kuti takambovamirira kuti tidzi kutaura kuti tinzwe kuti tingataure kusvika papo zva zvakakosha pamwe zva zvakatoreruka zvavaita zvacho paiziva kuti vanhu vanokanganisirana zvatoitika zvatoitika pati tayanana here so ndaifunga kuti nzou dai magona kusvika paizwi iroro rokuti vanhu vanotadza asi kuyanana kwakakosha munoti kudii
Ndinoti kuyanana kwakakosha, asi ndakagumbuka nezvikonzero zvokuti inini ndakagara ndichitsura vana vangu kuti vana vangu noise pamba panapa pashopu pagrowth point, kana kunze kwadoka pinda imba murari. Ini ndatorara zvekuma11. Ya, asi semubereki, asi munyaya mainzwa yakupurwa yekuti mwana yaidanana nenyaya dzenhumbi izvi dzimwe dzakazogoiwa dzimwe hadzisati uye ane dzimwe dzaaitogara nadzo zvareva kuti vanhu havaidi nenyaya yenhuko dzimwe dzacho sezvataurwa kuti imimi muri ana atezvara muri ana baba hamugoni kutoziva zvinhu zvavaiitirana vanhu vari vangani vari tu hamutogona kutozvinzwisa zvavaiitirana. Saka tiri kazhinji tofanira kubuda mazviri itozongosvika pekuti kana tiripo pakuyana dzine kubata nedzi semubereki. Dambudziko rangu rakaitika ndikuti ndakabuda mumashura ndikabvunza vana vangu varipo 9 ndakavaverenga vese nditone list mazita. Right, regai tinogona kupedza nguva. Imimi amai wamauya naye akamira seukama kana murume hanzvadzi baba ndiani mune wamona wamauya naye? Regai vauyi vakamira sababa kana kuti hanzvadzi mumwe chete kana vaviri huyai. Garai zvenyu musikana chibhako ava mimi garai pasi ava nababa vagara iwana hanzvadzi yauya. Right, baba ndita kushedzai vanhu vanotadzirana vanhu vanokanganiswa zvakaitika zvakapinzika nesu nerombo nekurasikirwa nezere rechidiki tamhenge ichitaura kuti kazhinji vana vari kuzokanganiswa vari pamazera emaandaiti. Ipa pangane makore mangani? 14 years. Ani mukunzwa kutaura kuti 14 years anga achiri mudiki. Ndo nyaya dzacho chaidzo dzekuti idzo dzinogona kusungisa munhu kuenda. Hazvina basa kuti munhu akaparara, padzinosungisa munhu akaenda mujeri. Panoti chakakosha kuyanana. Sandaifunga kuti imimi vehukama endai munobuda panze munorangana zvamuri kufungidzira kuti dai muri yekwachirenje yagona kuti tira zvinoti kana kutipa zvinoti tinenge tayanana mambo nekuti tichiri kurwadziwa tichiri kuchema asi kuti tinyaradzwewo nekuda kwehama yedu tine zvatangachitarisira nekuti kutopotera kwamakatoita ikoko kuratidza kuti chigumbu chaminacho maparariro akaita mwana kuti akaparara nenzira isiriyo kubatanedzai kuyananasai maigona kungobuda panze semhuri madzoka tozoita kuti tinzwe kuronga kwamunenge maita tokubatsirai ngobuda nguva diki pamusoro imamo nyaya mukutaura inyaya yakanaka. Ndofunga kubvira pekutanga ka ndo chete nyaya taingoda nevarume ava. Varume ava uyu murume uyu anenge akaratidza kuti ari very stubborn. Handiti akatuma vanasikana takatadza kuwirirana because dzimwe nyaya dzacho avadzizivi. Alright, mukomana wenyaya ngauye. Vari kutaura kuti mukomana akauya parufu pakavigwa musikana. Pupura wakauya here? Aona here kuziva kuti kutaga akanzi apo akanzi apo tikatora kuti baba ngavauye kuna baba mukomana tingarebesa izvozvo dzimweni dzenguva aigona kudachida kutouya but nemashoko anenge achibuda anosvika kuti ndakazvita ndogona kwazvana kuruwa hwana kuti but asiri zvatakutsvaka ndikuti ini ndoda kuti muyanane nemhuri iyi. Tazviona zvichiwa kuti zvinorwadza zvinosirisa. Tazviona kuti nhasi anoti nehembe dzaainadzo ane foni zvaigara zvichida pamwe aida kutoita imba nemunhu iyeye nemwana iyeye asi zvakadi zvakaramba asi ndiri kuti samambo ipapo ndaziva kuti vamwe mabva kuri kuharare vamwe haveni kwamabva tinogona kuti ijambise but kuona kuti maexpense acho kuti makambouya svodo yapera mabva kunhamo mauya kunyaradzwa izvozvo maya kudare toramba chijambisa nyaya yako muchiramba muchiri kuchema toramba chimbozoya svando rinouya. Saka manzwa ndati ndiripo pakubatsira semadzishi tichibatsira nemhuri iyi kuti tigone kuyanana. Saka ndanda kupai mukana wekuti zvese tingabvunza nemubvunzo but maingobuda zvamaronga imimi kuti aiwada kuti tiyanane ani mataura kuti ndo zvataida kubva pakutanga izvo. Saka ndati izvozvo ndoda kunzwa zvamaida kuti muyanane nehama idzi muzive kuti amambo tanga chifunga zvinoti dare ramamboripo pakuwedzera kana kutapudza
takaona zvaito zvishoma tinoti aiwa dai zvadai, takaona zvawanda toti aiwa ukama hwedu madai zviri kunzwika. Saka ndikaiti kukupai mukana iwoyo mumbobuda semhuri yenyu mumboenda panze muzodzoka, kana madzoka munaito mudzoka zvakare pamudaro. So ndikukumbira imombodzoka zveimombogara mhuri imbobuda. Sekretari Changamire. endei pamberi panzviya zvikwamanyika vambobuda panze vanorangana semhuri maringe nechitiko chakaitika mumusha mavo nemhuri yekwanzi kwachirenji. Saka baba regai tinzwe zvamabuda panze zvamanoronga kuti mauya nezvipi zvamati mama akachidai nyaya yedu yafamba yakadai tinenge tabatsirika. Pamusoro wemambo ndezvechokwadi tanogara panze apo tikawirirana zvatawirirana. Matauriro ataita panze apa tawirirana kuti pamafungiro edu aita izogona kusunungurwa nemhuri yekwachirenji. Tanga tichidawo mari inosvika pa 3,500. Ndo mawirirano ataita tiri panze. Mawirirano muri panze chokwadi mama. Hazvisinei regai nditi kazhinji zvinozoreva ndichiti tinotonga mhosva tichitedza tsika dzedu dzemagariro. Ndaifungidzira pamuchetaura dziri mombe kazhinji ndo dzatinotaura kana kuti tiri mudare tichitonga tinochaja mombe dzatinochaja. Saka zvisinei ndichati nokuda kwechiitiko chakaitika ichocho tichapiwa mombe dzinokwana kuita 4 dzamuchakwanisa kupiwa mhuri dzabulawa. Dzamuchakwanisa kupiwa mombe dzinokwana kuita mombe 4 dzamuchapiwa. Vachirenji ndinoda kuti muzoyana nemhuri iyi. Zvinozoitawo kuti tinenge tabvisa mhepo mumusha. Saka ndichifungirana takatadzirwa mwana wedu akazopararira umwe, asi ndaifungidzira kuti maererano wechikuru mubatanawo nedzinza nemhuri mugara pasi muronga mubhadhara mombe dzinokwana kuita 4 dzamunopa mhuri yekwamanyika munenge mayanana. Kwamambo tinongoda mombe imwe chete yechimina chega chakaitika chechiropa icho chemunhu akasungirwa takamwa mushonga. Sezvamamboona pano kuti tine dzimwe dzambopinda dzakangofanana idzo zvoda kuchenurwa. Tinototuma vanoenda chivanhu vanouya futi kwamauswa ikoko voenda panzvimbo yazvakaitika voita chivanhu chavo tochenura dunhu. Vanongodiwa mombe imwe chete inozongotsvaga inouya kwamambo nemombe 4 dzamunopa mhuri kwamanyika. Tisingazivi kuti zvinhu izvozvo zvinoyarini. Pamusoro chava zvinhu izvi zvibhadhara ndichinangwa chipi? Vabereki kuna kuti vabereki ndinogona kuita kudzoka mashure. Ndinofunga ndaifunga tichikufambidzana zvaita kuti ndinofunga zvaita kuti ava vabude panze mazviziva kuti vabudiri panze iri nyaya yekutsvaka kuyanana. Imimi muyanana nevaviri nekuda kwechiitiko chakaitika chekuti mwana wavo akasvika pakuparara. Asi sedare redu taona sekuti kuparara kwakaita zvakakonzereswa mumusha menyu makakonzereswa kuti nhamo idzodzo dzizoitika. Saka samambo ndinofunga manzwa mari yavanga vataura kuti ida 3,500 but makaona kumombe kwandaisa kumombe dai kuti mombe dzinowanika zvadzo ndinofunga hapana chinhu zvekuti imi muyanani zvinoita kuti mweya iwoyo usaramba uchitendeka mumusha senge tapedza. Ndozvataitira tete izvozvo kuti tadzora kuenda kumombe tichiziva kuti patsika dzedu nemagariro echivanhu tinochaita mombe tadzidonhedza kubva ku 3,500 kuenda kumombe 4. Dzadzorwa zvishuwa Changamire ndazvinzwa kuti dzadzorwa, asi inini dambudziko randinaro nderekuti inini handina muroro akauya musha mangu
achitizira musha mangu. Tinogona kunge taakudzoka kumashure zvakare. Ndinodaira kuti ndifunga ndatopedza kuti tingoda mombe ina idzodzo neimwe chete yatataura. Kana musina kugutsikana zvakare zvatamboita paya pane idzi dzamwana anmazwa kuti chitonga dzimwe mune mvumo yekuya kuzotora LC4 mune dapiu kumaundareni. Asi kazhinji kana dziri nyaya dzine makuna kazhinji munogona kuti ngaidzike kwamambo. Kana dzine makuna kazhinji dzine chimina munogona kuzowa kuti kwamambo. Kazhinji dzine makuna dzinoti asi munouya zvinyu tokupai munombonozama kuti apiwa. Asi zvanhasi kuti tati munogona kupai saka ndadangonzwa time frame yekuti maita amambo ndazvinzwa ndakachikumbira kuti ndakaomerwa kana kuti ndichatsvaga sei ndipei nguva tobva taziva tobva tapedza tobva taita kuti sekita vanyore mabhuku. Ipapo pandinonera kuti ndo zvakaita kuti ava vazotaura kuti ni wandina uhudu asi usiku uhudu nokuti vanga vandichaja zvinhu zvandisingakwanisi kubhadhara. Inini mwana uyu dambudziko raitika kunzi mwana uyu akauya pamba pangu ndadzinga vana pamba pangu regai titi wanga uri musi wa 13 December uri ndakutaura ndifunga ndakupai mukana wokuti kana musina kugutsikana munoenda dai pamusoro rimwe munoenda akati tisarabe tidzoka kumashure. Asi kuno mabhuku tiri kunyora zvanhasi kuti tatisi muchabhadhira mombe 5 4 dzekwavanyika neimwe chete yekwamambo. Date of payment makuna acho yamutaura anokuitikira musha mangu akaitikira musha mana chindaro ndomakaitika chidiko ichi. Regai titi chinyorai kuti panopera mwedzi tovapa mwedzi umwe chete yokubhadhara. Kana vazoda vanozvita apiwa asi zvanhasi tavapa mwedzi umwe chete wekuti vanofanira kuzobhadhara. Zviri kwamanyika panopera mwedzi umwe chete mudzoka kudare kwamambo muzotarisira kuripuka hwenyu mudare rino. Aiwa pakanaka changamire. Iri nyaya yehembe mama yanadzo dzakasara nemukomana hanzi dziripo. Kana dziripo ngadziuye nefoni iyoyo ngadziuye. Chimwe chekutaura baba. Aiwa handina mashoko makanganisa. Kutenda nekuzwisisa kwenyu panopera mwedzi dzokai kudai mutarisira kuripuwa wenyu asi hembe foni tambirai munongoitosva munogona kuita hembe izvozvo tambire hembe pakanaka changamire. Pamusoro yechangamire nemakurukota nedare panhau yanga ichikomberwa nachangamire pakati pemhuri yokwamanyika nemhuri yokwachirenje panhau